Ndichibva pano ndoda tifambe zvakanaka. Hapana chinhu chandinoenda kunotaura. Kana chekuedza chekutsipika. Kana chekutsipika. Aiwa handizvisive. Ndinoda kuti ane basa rake. Ita basa rake. Ane basa rake. Ane basa rake. Ngaashande basa rake. Sekushanda kwaagara achiita. Zvaanoita mazvese ngaaite. Kusvika nhau ibude pachena. Ibude pachena. Zita rangu ndini ningi. Zita rangu inini ndini Lapsus Socha. Kandai. Kandai mukati. Zita rangu ndinonzi Never Socha. Ndakati ndichibva pano zuva ranhasi ndibude pachena, hapana chandakabata. Saudze nhingi wandotaurira kana kuti chii, ndotenda hangu. Zita rangu ndoitwa Nomo Socha. Ndichibva pano. Ugure chimuti chako chiite chidini? Ndichibva pano hapana mushonga ndiri kuenda kunobata. Ndichibva pano hapana mushonga wanofanira kubata. Kana zvandiri kuenda kunotaura. Kana zvandiri kuenda kunotaura. Pamusoro penhau iyi. Pamusoro penhau iyi. Ndinoda kuti ndichene. Ndinoda kuti tichene. Uye nhau ibude pachena. Nhau ibude pachena. Zita rangu ndini Nhingi. Mutupo. Ndichibva pano hapana chanoenda kunodeketera kana kuvharidzira, zvese ndoti zvibude pachena. Muzukuru wake wokure ushamwari hwawo ndambomira yeye iye ndambomira. Ndichibva pano hapana chandikuenda kunobata kana kutaura kusvika nyaya iyi yabuda pachena. Urufuna watamanga. Urufuna watamanga. Agora. Pitesi. Zita rangu ndinonzi Tendai Socha, ndinoera Nzou. Ndichibva pano hapana chandichaenda kunobata kana chandichataura. Wese ari kundishandisa ndoda kuti zvibude pachena. Ndinoera Nzou Samanyata. Ndichibva pano hakuna zvandinotaura kana zvandobata. Varingana? Aripo. Zita rangu ndinonzi Method Socha. Ndichibva pano hapana chandabata kana chandichataura. Sare kutatwa nezvinotata usiku. Zita rangu ndinonzi Faith. Zvisingayi kubvisa pfuma. Taura. Ndiri muyera Nzou. Ndinoti wese ari kundishandisa zvese zvekundishandisa zvibude pachena. Yaringana. Vati muzviridzire pito munzeve handiti? Kuzviridzira pito pai? Wangu kunondavhara musharukwa iwe chikomana chikuru uya. Ndakudaidza mhaka nechikonzero baba vanogona kuita nhetemwa. Ndozotsanangura kwandiri kuita. Putiridza. Zvinhu izvi kana waputiridza mbanda dzidzi, wodzisunga sunga zvakanaka. Musharukwa nhasi muchisvika mukati memusha, handiti? Itai chivanhu chani, itai chivanhu chenyu nekutaura kwese kwamunodini, kwamunoziva pamusoro pekurarama kwaani, pamusoro pekurarama kwenyu. Hondo kuhunyi, kuhondo, handiti? Motora mazimbe moto mondipfungaidzira muri pakati pechivanzi, motaura makatarisa kumabvazuva, motaura modira mushonga uyu muchidini, muchipopotera mapopotera munodini amunoita. Kana muchinge mapedza mondikwirira kuchikuwa. Ndaita dare randaita panze apa randapiwa navana chiremba vadini vandipa dare iri, handiti? Nhasi ndakuchikupirai kumudzimu wekwangu kuti zarurai pane zvese zvinonga zvakaitika zvakadini zvakashata, zvese zvibude pai, zvibude pachena, handiti ka? Handisida chinhu chinotsiniva, chinhu chinotsipikwa. Akauya nemushonga pano napo achinditsipika kuti zvirege kubuda pachena, zvese zviitwe saizvozvo. Kana zvaitwa saizvozvo, tinenge tichitaura kuti zvinenge zviri kudini kumatare. Muzotsanangura kwandiri kuita. Ndaramba tsvaga muroyi, tiri kuwirirana? Ndizvozvo. Ndaramba tsvaga chinyi? Muroyi. Ndaramba tsvaga muroyi. Ndizvozvo. Tichirarama tichitaudzana semazuva ese, tichifambira Semazuva ese, muchiita semazuva ese. Problem yapinda mumba ipere chete, ndokuti upenyu. Kana iri ngozi inoda kugadziriswa mukati memusha, ionekwa, ngatiise musoro pamwe chete, Pamwe ngoti se chete, tiri kuzvara vakomana, zvogadziriswa. Zvogadziriswa. Ngozi iri kuda apa ngatiigadzise, iri kuda, iri kuda kuripwa here, hana kuripwa here, pane chakasara pakuripwa, zvooneka tiri pai, tiri pamwe chete. Kana uri kumudzimu unogovera pfuma kumhuri, wotaurirwa nomi makada mudzimu, makada mutumbi uyu, handiti ka? Asi mutumbi uyu ka ngausaite umbimbindoga, handiti ka? Ngazvigoverewa zvinogowerawo. Kana vana tete vari kutambudzika, wopuwa achiita mabasa emaoko, handiti ndizvo? Iye kana dambudziko akamhanya uku, zvakashata kukumbirana pfuma iwo pfuma zvashata, unomhanyirwa kava tete, ndipewo mari yakati, handika? Wopiwa, wopa hanzvadzi yako, yobatsirikana panguva iyoyo. Zvikanga zvabatsirikana, ndokuzodzosera chinyi, pfuma yenyu, ndokusimudzana kwechinyi, kwerudzi kunozikana, kwete kuti vacha vachindiombera wese. Ndakagara pana vacho vachiita sei, vachindiombera wese, hapana zvavanodini ba zvavanoziva, nekuti pandakatsika havapadini ba, havapatsiki. Hazviiti saizvozvo, nekuti dzimu mukuru uchiripi, uchiripo. Endai mondiitira saizvozvo. Ndatenda hangu. Anouya chironga. Vachidzai musharukwa, ndaita bedzi kuti mugone kumuputiridza pano achinge asvika oita zvinodiwa. Mune wallet, hapana munhu ana zvataura. Imi, chandiri kukumbira ndechekuti paguva remwana musatange masvikapo. Tinotenda. Handiti musatange masvika pachinyi? Paguva remwana. Parinda remwana, parinda remwana pachatsikwa netsoka dzino idzi. Tinotenda. Kana paine zvakaitwapo zvichadini, ndozvida zviti zvizobude papi, zvizobuda ipapo. Tinotenda. Manzwa mhainya kutumbura, muzotsanangura kwandiri kuita. Paguva remwana musadini ba, musasvike. Zvamakatoita zvazi zvakaringana, mukatokwana zvakadini, zvikana zvakadaro, ndida kuona zviripo. Kana pane zvakaiswa zviri papi? Zviri papo. Zviri ipapo. Sati tatouya kuno, ndakuchitaura, ndakafamba pakafa mwana, ndikaenda kumandara kwambuya Chioro, kanzi musha menyu maita urombo. Mbuya vanondinyepera. Mbuya vairwa chokwadi, vakati fambai, musha menyu maita urombo, saka maita basa. Zvinoda kuti zvigadziriswe saizvo. Kana ndopika mhiko, ndati hapana rikusvikapo. Kana warudzi rwenyu kana anenge anopikisa kuti asvika, achadini? Akasununga kusvika. Ndisi kurambidza kuti ngapasadini ba, ngapasasvikwe, asi pakanga paroti pasvikwa, pachasvikwa nemachinda amambo nemutumbi uno. Ndoita zvinofanira kuti zvinge zvichidini, zvichiitwa papi, parinda ipapo, kuti mangwana zvizoone umbo hwakadini, uchapupu hwakazara. Makamatama mambo imwe. Kana pakaitika tsaona, Kaufuna musazvivhunduka. Anthu anamenyana dai. Handiti? Asi kana tichinge tazoti tapinda mukati medare, ndinozoda gano nini, bakatwa rimwe chete, handidika, kuti mwana agone kunorwa hondo, nekuti kana chiripo chakapiya mwana kuti aite seanotaika nguva isati yakwana, kutaura kuti upfumi huripo huda kuti husimuke, hurambe huchikura, kukura kwanenge achidini, kwaanenge achiita. Satira kuti tiite sei, zviite zvazvinoitwa. Ini handigoni kutsipikika kana dai mukandepo, nekuti shai rangu harina urombwa. Kutsanangurirana zvinonzwika. Tinotenda. Kana zvikwambo zviriyo, zvikwambo zviriko. Kupikata jira ndakapikata zvikwambo zvakamira, zvikwambo zvekwenyu, kuti kana zvondirwisa, zvikwambo zvigone kudiniwo? Kurwawo. Kurwa. Wiriranai nezvikwambo zvevani, zvemusha menyu. Muzimu nawe kuti endai kamenya anthu mukwata chikwambo rai nawe izvi muzimu wenyu. Zvarongwa zvikuti papa endai kapata be muzimu wanu zvamaipata imwe kuti zvipatike saizvinezvo nekuti zvinabikiwa bwada tai zviripo zvinarongerwa zvachinchini kuitira kuti Zvakanaka, mudzimu wakanaka. Hapana chida kuti zvinobikirwa doro apa. Nawa iyi, nawa iyi. Hapana zvinhu zvida kugadziriswa zvakabuda mugwara zvida kuti zviiswe pai zviiswe mumutsetse. Kuti kriansa dzisembiwe dzisagonewa nagonewa papata Ndapabata. nampoti kuchasangarika Ndapabata. iyo pasa kriansa yako basi Ah. forte Ah, wapiva wakagara basi penepo pasa kriansa forte basi Hashtag. Pana nekutsanangurira. Zviripo. Apa isusu tiri kuroja kusi kumusha kwedu, saka baba ndinawo kumba uko, saka handizivi kuti tinokwanisa kunozviitira ipapo here pamba patikuroja. Pamuri papa hapana dambudziko ba. Alright. Kana muri pamuri kuroja Eh. pakaita kunga payadhi pevaridzi, handiti mumba mavari kurara iwo vakasununguka kuitira zvinhu zvavo papi imomo, Alright. handiti? Zvakanaka. Ndiri panapa, ndiri pamusasa. Simama. Mazwa ishe vangu. Zvakanaka. Ndiri pano, ndiri pamusasa, pamusasa pandiri pano, ndoda kuti ndikumbirirewo zvandoda kuti ndikumbirire. Ndisi kurasira mukati memusha wandiri kugara uno, asi ndine kumusha kwandiri, handiti? Moenda kunoita zvinhu izvozvo muri pai muri pama, monditaurira zvinhu izvozvo mupfungaidza, asi mune makanditarisira kupi? Mabvazuva. Kumabvazuva. Kana muchinge mapedza sokudaro, imi mubuda panze, morowa nemhepo, modzokera mumba zvekare, motora mazimbe munenge mapfungaidzira aya, mabudisa panze. Pasiri panyumba apo tai panaburuka fora. Bvunzai. Ndinokumbira kuti mwana ari apo ane shaweri. Kuti ane shaveri? Imwe amunhu kuti munhu Chiri paari, ndingati chinyiko, mune umaisiri huri mukati memusha, handiti? Umaisiri unoita sei? Mune uvhimi huri pai, huri paari. Ndosaka ndatara baba ndichiti pane zvaanofanirwa kuzopendera mukati memusha, handiti? Kana iri midzimu yakanga iripi iripo yaipinda mukati mesango yoita zvainoita, handiti ka? Youya chiridzwa mhuru nechinyi kungasikabatiwi zvakanaka, paine nzira yainodini nayo, yainouya nayo, asi yadaidzwa kuburikidza nemukwambo mukati mechinyi, mukati memusha. Ndinotsanangura kwandinoita. Nompotise kuita utari kwatani telefoni zviitwe fast pressa Ya. kuti ramboti kriansa iite zvainofuna apa pata. Namba. Zviite Ndizvozvo. fast press. Ndizvozvo. Kufamba kudai sekutambudzika, ndizvo ndoda kuti chihambiro chibude sababa kutaura kwenyu, handiti? Ndoda kuti chihambiro chaita seunganidza mhuri yese ichiite sei, chibude pachena, zvese zvigutsikane pano, munhu ubva abve umwe naumwe panapa, zvinhu zvadini, zvaringana kuzwisisa kwanodini kwanonga aita nako, handiti? Saka mi zvamuchaita pamhukutiro yenyu, muchamhukutira mari yenyu so, handiti? Mamhukutira, muchatsveta mundiro, masveta mundiro, totanga kupasanana zviripi zviripo zvamuchataura imi muhana menyu imi, kwete kuti ba zvamunenge mataura muhana yenyu zvinoshanda, zvinoshanda nazvo hatina, hatidi kuzvinzwa. Asi sababa ndokuti mhuri iite sei, mhuri ichene, muchataura zvinhu zvakafanira kuti zviite sei, zviite saizvozvo, tiri tese. Saka muchabata mukutiro yenyu, maibata musukutira muchitaura, ini mhuri yangu ndini dzinza rekwanhingi, ndakamirira mhuri yese. Saka chandiri kuda pano ndechekuti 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 kuti zvese zvifambe zvakadini, zvakanaka, handiti? Ndimuri kuziya nhunha dzani, hatisida kuzvizwa ba, ini ndimuri kuziya chamadini, chamafambira. Mupedza motsveta, motangira ipapo, itai saizvozvo. Taurirai mumwoyo menyu zvamuri kuda. Mapedza. Warikoko tozwanana. Ndizvozvo. Uri kunzwisisa here? Ndizvozvo. Kwanzi munobvunza zvamunoda kuitira nguva. Handiti ka? Zvese zvamunoona kana dare ratanga sunungukai. Motaura zvese zvamunee muri. Muchibvunza. Wakagara kuseri kwangu kumakagarire kuseri. Ndokudai kumhene uku. Pindai ngisha apa. Right. Mhuri yagara panapa mutupo umwe chete ndizvo? Kusiya kwato. Ya, Tikuwirira? Pakasiyana mutupo. Masahwirawo. Sahwira ndopi? Masahwira ari pa? Uyo ari apo. Neuyo ari uko. Vanoshanda shanda vese. Hazvina mhosva. Hazvina mhosva. Zvakanaka. Ndichiita sendinotarisa mukati merudzi. Kana ndichiita sendinotarisa mukati mechihambiro chaita sechihambirwa. Pane kupumhana pumhana kwabuda pakati apa. Ndoda kutsanangurwa, ndoda kuda Ndizvozvo. kana kuti kwete. Ndizvozvo hongu. Ndizvozvo. Hongu. Pane kupumhana pumhana kwaitwa pakati apa, ndizvo? Hongu, ndizvozvo. Paita sekupumhana kudaro. Ndaenda kunoona inini pane ruoko kana kuti mitumba ina kunoita seyafungidzirwa mukati medzinza. Ndozvitaurai? Taurai. Taurai. Hanzi musaturike makumbo. Ndizvozvo. Ndoenda sendomhemhaira mukati mechirudzi nyarudzi chenyu kudai. Handitiri tese? Ndizvozvo. Hakuna musha usina mhepo. Tiri tese? Ndizvozvo. Asi pane pamunoti dzimhepo idzi hadzisichari dzedu tega bedzi. Dzaane kuwedzera kuripi? Kuripo kwaenda kunotorwa kuti dzizi mhepo dzepai? Dzemukati memusha. Musharuko zvimakagara pa mune mhepo dzamunoziva kuti idzo nemhepo dzayani dzemusha mangu idzi ndodziziwa idzi kana dzikatsanangurwa asi ndodzitambira ndoti ndodzidini? Ndodziziwa. Saka kupumhana kuri kubva kupi? Panoenda kunonongedzerwa kunozi hanzi hanzi kunoromba kuna kunochekeresa zvekuti vaite mari mukati memusha, ndizvo? Ndizvozvo. Ukaita mari imhosva ndira kuti mudaire pamwe chete. Asi zvaunoti ukaita mari iwewe wakuda kuenda kunotsvaga kuti pamwe pacho chinondichengetera mari yangu chinyi, nekuti ndaona mari yakawanda inozogona kuenda nezvimwe zvinhu. Handizvo zvinoitika? Wapiwa mari yako nemudzimu, handiti? Wobva kunotsvaga zvinhu zvekuti zvichengete chinyi, zvichengete pfuma iyoyo. Waona kuti watora basa kuisa papfuma yako. Kana chipo chichinge changouya kunzi chipo chadini, chipo chaya chepfuma mukati memusha, handiti? Chinongobuda sezvachiri. Chisina hudurikidzwa hunenge huripo hwekuti aiwa hatichengetedze. Handiti? Ndoziva kuti zvaiitika makare kare kuti munhu waiti kana mombe dzangu dzindoda kuti kana ndikadziridzirwa mhete hwadziri uko dzinouya. Makane chikonzero pane chinhu chizi kuti dziite sei? Chiuya, handiti? Mune hondo yaita seyagara iri mukati memusha. Yaenda kunodudzirwa kuti tese tigone kumisikidza kuti aiwa no pane akaromba. Nekuti kana ndichitarisa ndiri kuona tsaona mukati merudzi rwekwenyu. Tsaona dzadziuya hadziwiri tsaona imwe chete yekuti tsaona imwe yobva yamira imwe yobva yauya yobva yamira. Dzinouya dzakaita sekutunhikidzana. Dzekuti dzinogona kukukumbirai kumbirai tupfuma twese twaminato kuti mugone kuchengetedza mitumbi iyoyo. Sekuru mukati memusha taibika doro. Ndizvo? Amen. Zvitabika doro nhasi uno zvaenda kupi? Honai mhuri iri kutsvaga pfuma iyi. Ine pfuma zhinji. Mhuri iri kukwasa kwasa. Asi zvaine pfuma mhuri iyi. Zviripo zvinoiteera zvemukati medzinza. Handiri kuwirirana. Zviripo zvinoiteera zviri pai zviri mukati medzinza zvinoita kuti pfuma iwire kwaari nokuti hatese amuripa hamusina hamuna zvipo zvakafanana. Pana mwana oburirwa. Handiti? Iye akanga aburirwa opakurira vamwe. Ndizvo ka? Akanga ine shayo reumbimbindoga rekuti anoda kunoromba romba tondo kuwedzera mari iye hamufi makaiona. Tiri kuwirirana. Kana iri mari inopakurwa nemudzimu wedzinza inopakurirwa munhu wese. Yotora kadoko yotora kadoko yotora kadoko yotora kadoko. Hapaiti ruwengo ipapo nokuti chine chikugwera hauchidini ba? Hauchizivi ba. Hatisi kuiona mari yacho. Ndozvenda kududzira kuti mari iri kuita senge yeurombwa. Makane chikonzero kana ndichiita sendinotarisa ndiri pane munhu akaenda kunoita seakaenda kunopararira. Mukati mebasa rinoshandwa kutsvagwa mari, ndizvo? Ndizvo. Zvaita sekudaro zvinhu zvi zvipanda kunoita mhepo yetese yanetendera yaenda kunosimudza dzimwe mhepo mukati medzinza. Dzagara dzakaraswa mukati memusha watinoraramira. Kana mukati memusha watakakurira. Zvoenda kunotokonya madzisahwira kuti ona sahwira waita dini? Waita wauya. Zvawaita wauya iwe wauya nenzira ipi? Ndakaenda kunofira panzvimbo inotsvagwa ndarama. Handiti? Zvakanaka. Zvobva zvaenda kunotorwa matorwa zvakaitwa, handiti ka? Zvatorwa matorwa zvakaitwa. Bva paita vanoshanda zvichero wese ndisimudzire roko kudai. Vanoshanda zvichero wese simudza ichi? Vanoshanda kuchera. Vanoshanda kuita zvekuchera chera pasi. Pane umwe wesipo ka? Vatoshanda na? Ndizvo. Pane umwe asiripo ka? Umwe asipo. Vasariri? Vamwe akagara. Pana Loki asipo, neumwe atoshanda naye watauya naye kuno. Akagara panze asvike, hanzi chitendero chake achibvumira kusvika kupinda muno. Hanzi chitendero chake achitendero kusvika muno. Kupinda muno akagara apa. Neumwe anenzi Loki asara haana kuuya. Zvakanaka. Muridzi webasa ndiani? Ndimi muridzi wepabasa. Handi ndizvo? Nhasi munongedzo woita seunongedzani. Imi ndizvo kuti ndimi makadini? Ndimi makaromba, ndizvo? Kuvhundura mvura ndokuti ite sei? Ndokuti ichene. Ndini ndizvo ka? Dzimweni dzenguva pachipangano ndoziva kuti mune muneendiwa. Munoendwa, handiti? Kuti atokumbisa kuti tisimbisirwe chinyi? Tisimbisirwe basa. Pfuma ione kudini? Pfuma ione kubuda. Kana ichinge yabuda pfuma, toita zvinofanirwa kudini? Kunga zvichiitwa, tobva tarira zveshuwa zvinozikana nenyika kuti vanhu vadini ava? Vanhu varira. Nekuti ipapo pfuma hamudye mega, munodya nevakasiyana siyana. Hatisoro parimwe chete ka? Handini ndizvo? Umwe naumwe nechinyi chake? Une zinza rake. Chadana chimwe kuti chiuye chizoita kuti paite ngozi pagomba chinyi? Paugarisana kwenyu mashandire amunanga muchidini? Amunenge muchiita mune madzinza akasiyana, ndizvo ka? Were uyo achati wakaromba, uyo achati wakaromba, uyo achati wakadini, achati wakaromba. Nekuti kwamunoenda munoenda kwenyu mega, zviri zvokuti kutsvaga pabasa. Hazvirevi kuti sekuru havana zvavainazvo, waitofamba wachitopiwa mushonga yachinyi, mushonga yemaraki, handiti mafuta emaraki kukura pazera ravo ere, asi havana kumbera wambodini va wambogura munhu kana nditi paropa ravo, maoko avo akasvipa, sekuru avo akagara apa. Muruza kutsanangura kwandinoita. Asi nhau iripo ndeyekuti mune chedzinza chaibikirwa doro chaita kuti chigone kutungamirani, chigone kutungamira wapinda mukati mesango, handiti ka? Chakuzarurirewo kuzi wapinda mukati mesango iwowo, uvhimi hwapinda panani, pane uri noudzimba hwapinda panani pauri. Udzimba ihwohwo ukanga hwaita zvezvinenge wadzimba, unodya wega dzoma. Hombarume kanga iri kupinda payakadzvara dzoma apa inouya yakadzvara vakadzi vachiridza mhururu nemuridzo. Ndishuya kuti aiwa nyama yaita sei, nyama yauya. Ndizvo nepfuma, nekuti chinenge chichikugoera pfuma chinenge chiri kubva mukati mechinyi, mukati memusha. Saka paka makataika vakomana, muzotsanangura kwatinoita. Makarasika papi? Makarasika ipapo. Nhasi mabva mavhimirwa munhu manje vafira pabasa penyu. Sekutsanangura kwangu, mumusuma kunani uyo achaenda kwake, ashanda kunoti aiwa ndaishanda naningi, handisi ndega ba, ngachiende kuna ningi, handiti? Uyo midzimu yake ichatakura, ngachiende kunani, ngachiende kuna ningi. Hanozotsanangura kwandinoita. Makuita semunorasirana rasirana. Kune dzinza rakaneta rinoenda kunopukuta, kune dzinza rakaneta kunoenda kunodini, kunoenda kunopukutwa, nekuti umweni wangu anenge anomhanya obata panoponesa. Akanga abata panoponesa, zvaitika kweumwe zvaitika kunani, kweumwe. Pedze mangwana mogashira ngozi. Aiwa tinokuziva shuwa, mwana wedu ndiye akati aishanda kwakati, akataura anokuziva, zvaibuda ndezvakati nezvekuti nezvekuti. Shuwa tinomuziva kuti aishanda nhingi nanhingi nanhingi. Nhasi chachikwambo chasvika mumusha, muda kuti chiende kunogara panani? Chinopinda pinda kuti tsvagai mundione, chotanga kuuraya matsaona. Unogona kundofa asina kufa pasina urwere hunoita sei, unobuda kundozwa kuti nhingi wafa, nhingi warozorwara wadai, nhingi wakudumuka nemotika, paparara mitumbi yakati. Tiri tese? Tiri. Saka nhasi unomoita semunomhemhere kuti chapedza dzinza chinyi. Ropa rababa vanga risinzi rokwa. Asimbu sasimuzino. Nhasi unopinda kunopimwa pimwa zvinopimwa pimwa kumhuri yakadai so. Munonzi makaromba comrade. Nemi comrade munonzi makadini? Munonzi makaromba. Itai kuti mugadzirise chivanhu mukati mechinyi, mukati memusha, handiti? Munonizwa here musharukwa? Izvozvo. Musharukwa muchiripo, muri kurarama. Ndati itai kuti mugadzirise chivanhu chivepo, chipostori mbochisiyai pai, mbochisiyai parutivi, mugadzirisa zvinhu zvinikana mukati medzinza. Uripo wamaisiri nawo dzinza wamaibikira chinyi, wamaibikira mhamba, vachiriziwa mhuru vachiita zvavaita mukati memusha, vanga vasina kushata. Tiri tese. Mazuva ano hazvichabikwi doro rokuti tobika doro todai todai. Zviripo zviri kuitwa nenzira yemuchidimbu yekudara kuti aiwa tiri kukuzivai kuti muri mukati memusha uno, asi zviripo zvinoda kuti zviumbiridzwe zvikomberedzwe kuti aiwa uvhimi hwezvakati hatichadi, nekuti pamwe madhirezi acho haaperi. Handi munoziva kuti ngozi inotsvaga imwe ngozi. Enda korora musha mune zvakatakura zvakatakurwa zviripi zvirimo kuunza mukati memusha, mozviramba mozvipendera kuti chakati nechakati hachidiwi. Bamuri kurayiridza pamudzimu imimi ndimunonzika chinotaura nouya, hapana chinozika nekuti muchiripi, muchiripo panyika. Hamuzotsanangura kwandinoita. Hongu icho chakazorora chakaita sechakafira panzvimbo panoshandwa chikomana ichi, handiti? Chafira ipapapo bva chararikidzwa marikidzwa chinoita uro rubatsiro kudzinza rekwacho, handiti? Takaita ruoko ruoko ndizvo kuendesa kudzinza kwekuti aone kudini, ane kuchengeteka, handiti? Zvavari kuita iko munozviziva, hama dzacho dziripo here apa dzekwakafiwa? Batai dzenyu, dzisiri dzenyu musadini ba, musabate. Temai dzamunodini? Dzamunosvikira. Nhasi unowu pachaenda kunotorwa, kandi pakaenda kutorwa chakaenda kunotorwa, handiti? Chobva chasimudzirwa mhepo, iwe wafira pabasa ranhingi nanhingi nanhingi nanhingi. Enda ipapo undokana ipapo kuti mhuri yako inokudini? Inokuchengetwa. Akasimudza mhepo masimudziro anoita ikokoko, hapana chemunokwanisa kubata. Chinotanga kuponda wese waripo, wapenyu wese, wapenyu wese. Imi amurwara muite sei kuti soko rekunzi makaromba rimire riri papi? Rimire riri pamuri uye ritsvukire. For sure mhepo yemunhu akafa inobva yakukugara, kana yakugara kana mukoma wako chaiko anotya kukutanga kuti munin'ina wangu aite sei ba? Hatangike, habatike. Naune chikonzero mufi anenge akagara pauri. Hauna kuziva kuti akatorwa kwakatorwa uko kudzinza kwake kudeketa kuzaya. Endai munoshupa vanhu vakakudini? Vanhu vakakupfudzai. Kana muchibata imwe mishonga yamunobata mukati mezvishandwa, hamubate mishonga inozonzi kana padeuka ropa ndokuti mari yadini ba? Mari yaita. Tiri kuwirirana? Batai dzinotemheka dzouya panzvimbo dzooneka kuti aiwa ndo dzatinoita, kana mangwana dzikazobuda dzobuda dziri nani. Chinozi mutumbi wemunhu hachina kunaka kuti chipfuure, nekuti dzangozi dziri kunga mukati memisha idzi. Pamweni pacho tichazogarika, pamwe pacho chatidza kugarika muchabuda vanopenga, nekuti uya makamunatsira ka akadaidzwa nechagara chiri mumusha uyu, makamunatsira mukamupa zvekwake akachenga akaenda kundochengetedzwa machengetedzo akadini azvakaita dzemusha dzichadini dzosimuka koiti susu tiri papi tiri pano muda kuti tiite sei. Mapwere vakaroorwa vachabva mukati memisha yavo vachauya, umwe abva abudiwa, umwe abva akazvikazi ah ndiye uya kumakomba uya wabuda, zvikazi ah ndiye uya waishanda naye uya uya, nekuti chinenge chakutinha kuti dzokai pai, dzokai paumba, ini ndiri pano mundionewo. Tiri kuwirirana? Nhasi unomotsvaga kuti muda kuti musha uchene, wochena sei? Kana ndamhanyira kuenda kumberi. Rongani, rongani, tiri kumva zvese zvamuri kuronga. Tamboti kuita anenge akagona dai. Rongani zvamabwerera kuno. Ya, tauya kuti manga kari kubwera kuno kudziwa chamabwerera imwe. Saka rongani zviri kurongwazvo. Nawe muri kumva lingwe iyi? Yatune muri kuimva dai. Nawe isu agora ibvani lingwe. Tinofuna kupata ora. Ora, tinodana ora. Ndicho here chihambire chaunganira dare? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Kana kuti pane chimwe chisiro chaunganira dare? Nyaya mwana pakazoshaya mwana. Akashaya. Ini ndine mubvunzo. Wanoda kuti usunungure munhu wese ari panapa. Pakati wedu tiri 1 2 3 varidzi vegomba tiri panapa. Pana akaromba here? Hapana akaromba. Ndinotsanangura kwandinoita. Ndatsanangura ndichiti pakati penyu makadaro hapana akadini ba, hapana akaromba. Ndinotsanangura kwandinoita. Asi zvazvinoita une chekwako, uyu ane chekwake, uyu ane chekwani, uyu ane chekwake, handiti? Pane zvinotinhira kuti ngapaitwe zvinodini, zvinoitwa ipapo kuti pfuma ione kudini, pfuma ione kubuda. Vedzinza vakanga voona vakati makaita seiko, makaenda kunoromba. Munozwa shona yangu matsananguro inoita pane pasi kunzwisisika here kutsanangura kwangu? Ndoti kunenge kuri kupumana. Aiwa. Apruki mafuta nemapasiwa anangu ana ari mari. Mapipa emu. Andisati ndamapata. Mwenchena maronga. Hakuna. Varigadzirisa zvemukati mamuzi papa. Mapipa pai. Mabvunza mubvunzo mabvunza muchiti pane mwere yakaita seyakataika, ndizvo? Yakataika ndizvozvo, isina kurwara. Tika kwayo haina kudini ba? Haina kunzwisisika, handiti? Ndichidzoka mudare rangu, ndodzoka ndichitsanangura ndichiti chiripo chinotinha, matinhira chinodini? Matinhira achienda kune dzinza risina kusimba. Chinorerekera kupi? Chinorerekera ikoko, chinoponda kuti tsvagai muite sei? Mundione. Ndodzoka ndobata musharukwa. Ndichiti musharukwa, gadzirisai chivanhu chenyu, chidzoke pachanga chiri. Musikachaiti zvezvi kuti apa ngokwane svikiro rinogona kudini, svikiro rinogona kubudiwa, izvo hamuzvitsvagi nekuti kana svikiro riripo harinetsi, rinodini rega, rinobuda rega nekuti rinenge rakachiwa kare kuti ndoda kugara apa. Mudzinza mune anovhurirwa kuti aiwa aiwa pfuma ngaienda apa, asi pfuma ikanga yaenda painoendwa apa handi kuti inopfinywa kudai, inofanirwa kutambanudzwa. Baba vangu atambudzika, iwe kuakisa zimba rino pano nebaba ari kutukutira muchitumba, mukoma wako ari kutukutira mukachitumba. Zvinonzi imari yedzinza here? Imari yakachena here? Unopumwa ipapo mari haina kudini ba? Mari inenge isina kuchena nekuti mai vako chaivo chaivo kana Zambia havana. Bhusu ari kufamba nezvimasiripazi zvakasiyana, asi mwana ari kufamba nemota. Mari iyeyo haina kudini ba? Haina kundichenera. Tiri kuwirirana? Kana tichinge takamira sezvizvi, tinogona kugadzirisana magazini atinoita, topikirana mhiko dzatinopikirana pano kuti pasina chakabatwa. Varume, pakati pegomba renyu munozokutsanangura kwandinoita, ndomisa gamba ipapo, rinofanira kumira ipapo, handika? Dzinza revakataikira mukati megomba imomo, ayo tinogona kurisimudza, haridini ba, harinetsi. Kana paine chivanhu chinenge chakaitikwa papi ipapo, muchibvunza mukati medare imi muchiramba. Chiripo. Handi? Paya kuramuka. Handi muzozotsanangura kwandinoita? Chiripo hapana isu. Ronga Kana pai. chiripo chinoda kuti chiitwe Ronga ipapo, ramuka. kutosimudza munhu akaita sei, Ronga munhu ndinafuna akaita sei muntu akafira anaronga. mukati medzinza. Criança zako zabwera Ndikutsanangura ronga. kwandinoita. Ma ronga. Imodzinza mouchira kana Ine musharukwa chaura. achiita so. Itani kuti aronge sene sene. Svikai zvenyu asawira. Svikai zvenyu asawira. Kuona zvaita dzinza. Kukurana vedzinza, vakurana vedzinza vapakurira vana. Rongani itani rongani zvatinamva. Taurai zvatinonzwa, Criança taurai yakataika. zvatinonzwa, taurai zvatinonzwa pamhuri yangu yakarasika. Rongani zvatinamva isu pano puruki criança yakataika. Ndimwe mumuntu. Taurai. Vaperenyu vazwisise zvinodikana mukati memusha. Kumba zvari kuronga. Tisi kunzwa. Taurirei baba. Tsanangura vasharukwa, mhere dzizwe, kana dzazwa mhere dzoziva pekubata. Kana muine chivanhu chinoda kuti chiitwe chinogadzirisa kuti mhuri iri kupera iyi, chogadziriswa. Pamberi ndikuona moto. Hanzi pamberi ndiri kuona moto. Muri kunzwa here dzinza? Ya, tikuzinza. Ndinotaura ndichiti edinkratimpi vana vangu, rega kubata moto. Hakusi kunaka. Shandira mhuri yako wakachena pamberi pako. Ukashandira wakabata ropa, amene zvako mwanangu uchatambudzika. Vese anokutsigira iwe, amene kwauchasvika, ndikutaura kudaro, amene kwauchasvika iwe uda kutenderedzerwa here? Zetikrasiratatavati famkinpratatavetina ari ari tinki hatusiyane nazvo tekridwatavaki ari tang. Vari kududzira vachiti siyanai nekubata zvinhu zvinenge zvakatungamirwa neropa mukati memusha, uone kugara zvakanaka pakurarama kwenyu. Friska ta krida ta bakakra. Hey. Tankra ta baka. Duda hari yachiri kupi? Yabuda apa. Hari yakatora madzinza ese kwati madzinza rangu. Ndokutora iwewe ukanyora. Zvawakanyora iwewe ndokuisa muhari. Waisa muhari ukatuma uyu. Let it take it practice kra. Kumanda ndikupe kumakuwa. Uku akati hande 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 hande. Terera zviri kutsanangura dzinza rekwedu. Ukaenda tankiri prati takafikra. Ukatora dhaka. Tangi krati takakra. Watora dhaka kudaro iwewe. Waisa muhari. Taking print takakra kekra. Taking krati takakra. Wabata ropa ya uyu. Taking chinagra takakra takakra kra. Harare kankra 5 o'clock. Kwakwedza mwana aenda. Tenki ndiani tenki tokafka mwana. Mwana diki. Tenki tokafka. Muruza zviri kutsanangurika. Usiyane nazo. Ndati usiyane nazo. Aripo. Mamva. Yeah. Usiyane nazo. Ngazi ya pai, nice. Criança yake. Yakapata pata. Zviri kurongwa zvimurupivha. Murupivha musha. Ukaramba akazvibata chete, ukaramba akazvibata chete. Tenki tokafka. Takakara. Tanki tokafka. Yorasika. Ndaona amene. Ndimuzotsanangura kwa urombwa. Vatsura vanditerere. Mazvizotsanangura urombwa. Hobo. Apa zvaburuka zvoga. Zvaburuka zvoga. Yekutora guwa yemunhu usingazivi. Kushandisa segamba. Muntu akasofreri omukwata mukati mamuzi mapapana waisi pitisa madzina noisi madzina oronga dzina rako iwe oronga na kriansa yakuti koshi yotaika. Jesus. Ndosaka kurudza kune moto. Kuna muriro. Muriro kumara munamara mwense kuti sasanisani chenezo zvideke kuti mwenseni mwidini mukarebe. Tinokumbira kubatsirwa. Tinokumbira kubatsirwa sedzinza. Zvinhu izvozvo zvipere. Zvipere zvinhu izvozvo tizive mhepo izvozvo. Uri kupindira pakati pevana vangu. Taking bread takafaka free. Mudzimu wako handiuzive. Taking kuti kwakwe takapura. Murora ndopi? Akusi kupumana. Kuda kugadziriswa. Kuda kugadziriswa. Isu hatisi kupumana isu. Zvikasasanyiswa depois mupasiwa flore. Iwe enda kweka flore pa criança yako zveka zvinaramuka. Mukati manyumba kuna muntu akapata. Mabiba. Kikurangaronga nawe ikuronga. Iwe ukapasiwa flore renero upitisa penepo kuti criança yangu ramuka kuna muntu akakugweresa. Akakutaya. Depois oita dani? Oramuka. Makamatama porque kurongaronga. Unapatirana ma ndizvo. Nafaka. Ndizvo. Nanji kumenyana nawe kuronga right. Mapiva imwe mabwera paziko rino rinafunikwa kuti mugadzirise bembeme zvideke noise ridziwa kuti ande mutima uri kudini uri kupisa noise mazikupisa kwene ukakwata flore nero uri kupisa flore nero ukaripata mejo kuika pa criança yako ne unapiva iwe mapiva iwe unango muntu mejo makuzona nekafurizira mhepo kupai noise mhepo yayo ndakakwatiwa na gamba gamba renero ropita munyumba mano murupiwa kukipaya asi uchapata zvaipatika mukati mamosi mapiwa saka teta akarongehwa kuti pita mukati mapatricio anapita porque teta ana ndiwana ati pita piyani mukapuyang'ana zviri kupitika mukati mamusi tete mukati mamushanda andudzika kuzi mukwambo. Mukati memusha ndiye anozarurira. Kuti pitani piyani. Ne akaenda kakuoromba mezhimo pari anopita mezhimo nditete akuspedhiri ngazi yakwe yakaburuka papaya ndo akaspedirwa natete tete ne wakaspedirwa na dzina rako iwo kriyansa yako inodini mukitete adini afungura. Saka muri kurongerwa kuti apa andi wataika mutima uri kupisa naisi machipapaya ponto ngasasanyise zvaipata papaya kuti tamboti muntu akaenda karomba asapatiwe nemwikiriyasa zvacho zvisapatiwe ponto zvai apate penepo paya kuti zvetsene zvideke mukati memusi. Mapapata muzimu une uri kupi makawika kupi papa makawika kupi muzimu waramuka uchironga pai newe uri kuronga makawika kupi papa muzimu uyu uri kuronga makawika kupi makupita kuriri akupita kudai akawika kupi makasiya kuti zviende kunofura zvobva zvakufuratirai kana zvakufuratirai zvinokubvamburai kana zvodzoka hazvikuchengetedzi asi haisi mhosva yenyu mhaka yechikonzero nokuti munenge makaenda kune vanotayosiya zvechikare izvi timbobata zvipi timbobata izvi chinamato. Mama varipo vasara kumba mukadzi wangu varipo vari apo ampoti kurera zvese zvichaburuka apipo mama gadzirisai tinadeka dzinza muchiripo tinadeka tinasasanyisa mama magadzirisai mimi modaidza mudzimu mukuru wedzinza waidaidzwa sezita rawo chairo chairo ugone kutungamira mhuri. Anoita zvibatwa zviri nane kuti atange nekupinda musango kupenga ndizvo kana pfuma yacho iparare pasina mazuva akatunikidzana kuita matatu kana zuva rimwe chete inogona kundopara nekuti munenge madaidza mudzimu wamagara muchiziva kuti ndo mudzimu wataipira kugara kwedu tese kukura kusvika pari zvinhu izvi ndo mudzimu wataidaidza ndo bvute redzinza rino kwete mhwere yakaita seiyi kandi yakaita seiyi inogona kuenda kusimudzirai ndiro kuchikuwa imuripo akupira chekwake chiya chiya chakainononziwe bata ichi neichi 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 zvaasingagoni kuzodaidza nemutupo wazvo. Kutsanangura unozvika nawe mazwa zvarongwa namuzimu wapapa mabwera nawo aya arongeratu mezvo ati namupoti kirianza kupatapata ati musapate pate dai